Right, pachivhiti chenyu Zime HD tinoti makadi mativi mana ese enyika yeZimbabwe. Tinouya zvekare tichitaura nyaya dzakasiyana maringe nenyika yeZimbabwe, latest updates. Naizvozvo pane mashoko avhundutsa ZANU-PF vataura nava Chiwenga. Vachiwenga vataura vakati kuti wona tichiuya kumapako kumakereke kudai so palast kereke yavakaenda kwakaungana nemakereke kuBulawayo. Vataura kuti wona tichiuya kumakereke kudai so isusu tinenge tichidzidza zvemweya. Zvekare vakataura vakati ivo government haikwanisi kuti ishande pasina vanhu vemachechi, inofanira kuti ibatane vanhu vemachechi. Vakataura zvekare vakataura kuti kune vanhu vakadivhaidha tinokwanisa kusangana zvekare muchechi, ndio matokwanisa kuyananiswa pakudivhaidha ikoko. So mhuri yeZimbabwe, ZANU-PF yapanika ichinzwa kuti Vachiwenga totaura nyaya dzekuti vanhu vakadivhaidha vari kutozviziva nekunyarara kwavanenge vakaita. Vakataura kuti ivo vanokwanisa kudzika mabhozi vanenge vachinzwisisa zvinenge zviri paground, ndosaka vachigara vakanyarara vasina noise nevanhu, vasina chavanotaura, chero vanhu vachitaura zvavanenge vachitaura ivo vanenge vakanyarara. So mhuri yeZimbabwe tinokutendai nekuona kwamunoita pachivhiti chedu Zim HD.